makanasa. Mai ungogara uri munhu wekuchema here naive we. Baba vai. Nemwana waRendroad. Shuwa here kuita zvekuti ndogara ndichingori parani mufunge kurizva. Kudikwa baba vai kugara uri parani kudikwa. Ari kugara nemwana waRendroad. Murume wako ishiri nemuriro wayo musuna uyu wandaimutsiura ari paseri pedzimba dzenyapo pamafurati nechimusikana ichi naMelody. Pamafurati apa? naMelody papa apa hazvina kupera. Ndogara ndakavabata muzvikona zvakawanda murume wako haabvi. Ndochidiko nemi ndoitanga hangu business ndoita move. Wochidi unoda kufungirwa nani? Kana kutanga hangu kana kutengesa mvura chaiyo. Iwe ndonozwa kurwadza kweshangu yawakapfeka maimwana. Kana mashinywa naye muchakurura. Zvino ndikaita move on ndichichema zvingabuda here zviri nani ndimbozorora. Asi moda kuita sei? Business. Kana kutengesa hangu mvura. Wagona ipapo une muono wakanaka. Ukagara uchida kudipenda na baba vaya ndo imbwa chaiyo. Izvi zvimwedzi wapera kana chero hako usina tumasenzi ndinokwanisa kukubasira kuti uite business chero eni raunenge wafunga zviri nani. Pana kugara uchida izvo zvichitarisa musana wese wakwapuka. Zviri nani hazvo nditanga. Unomuka wakafa iwe mumwe musiwe. Unomuka wakafa. Ndotangira but anini ndataura ini zverudo hangu ka. Andichapa. Muchaurayana tarisa izvo mamuita musana wese uyu baba vai munomboita kudaro neiko musoro uyu wadakakutsiurai pamaMelody pafurati apa iye ari kuchema zvokuti akakubatai musati nyaya dikidiki babuni nekuti muchatoona maivherenzi aturatova bhokisi mukuda kutomuita modi aiwa medha chende mhepo dzei kumuripa kudiko muchimukuvadza ati hachayi aiwa musiye zvake anotangira anoita muri kutambira mari saka muri kutambirireiko mari yemhondi dzoserai mudzoserei mari yake naivhai munourayirwa 2 cents idzodzi nekuda mari kwenyu musachinja nyaya kani mainini muri kuchinjireiko nyaya kuti sei mari richauragwa nenyaya yekuda mari karo muchandiparadzira imba yangu maini ndaneta nekungoudzwa zvinhu munhu asingamaindi business yake munhu asingakwanisi kugara pamba pake ndosvigarira nemba yangu havadi kuona ndichifara